makwara papi sofa. Machikoka gumbo. Can I see? As you can see, izvezvi mama vachikoka paibvi handisi kuziva kuti hatisi kuziva kuti zvichazovei kubva nhasi kusvika kuti vachakwanisa kuwana here mahospital anenge akavhura because right now madoctors akavhara hakuna munhu angakwanise kunge achirapa amai ava. Mama munoti kudii nezvaitika izvi? Munoti kudii nezvaitika izvi mama? Mungakwanisa kutibatsirawo nezita nemakore? Tinonzi Barbara Musakambewa. Munobva kupi? Tinobva kuwedza. Munobva kuwedza? Saka mutauni mamapinda muchienda kupi? Ndakandienda kunyabhina. Ndinoona munin'ina wangu ikoko. Gentlemen. Vanofana kunge vakapfeka media jackets. Munoti kudii nemashoko iwayo? Mai Mutsango vanonyepa. She's a liar. She's scandalous. That woman is a liar. Because I'm a journalist. I showed them my ID. I showed them my jacket, and I was putting on my jacket. It's all in blood. What happened to you? Even a blind person can see that I'm a journalist. I was putting on the gear that is required of a press person, and I did that. Isutina makumbo na kudala. Saka batata ngopunzika. Ndobva yainzi kumagaro ndokuchinjika. Ndikati munondiroverei amunyari. Ndokubva vapo. Andi. Ndokubva vapo. Maruwa nevangani? Ndangoona wani. Vamwe panati mondiroverei vabva vangobva. Ava vangonzi imi. Munonzani stareni? Zvobazika tinoteverwa iyo. Ora chindibaiwo nechindebele futhi. Bengizihambela phela sibe sibuye lapha emhlanganweni wethu. Sabawona bebuya. Athekela ngigijime phela ngibaleke. Abanye bami kade sebechayiwa abantwana abancinyane bechayiwa. Ngasimelela ngathi afike wangichaya ngemuva. Ngathi ngishayelani? Ngenzeni? Babizana wathi asambeni. Amapholisa bahamba. Saka imunozviona sezvo Kuhlethile. Lokhu konke akasisakufuni thina. Uthi sichaye ngabantwana abancinyane lapha. Indoda yami ayizange ngichaye mina. Uchayo lo mntwana omncinyane ngokuthi umpholisa. Ule mvume yokuthi angichaye. Angenzanga lutho kantshontshanga ndebhegi lami. Ugqoke kuhle nyazihambela kuhle. Ufike ungichayise unozani. Yenzeni? yi-restore legasini elalikhangelela ngo-November 2017. Yes, siyikhangelele sibili ukuthi siyayifuna ukuthi yenzeke. Ngitsho la kusasa bangawuya sifuna ukuphinda futhi siyabuya futhi siqula sibuya kuphela kasekeli. Kwamashoko yenyu kuhulumende Koti chaida. Atichadi kaneta nzara yatinayo handitabuda kubvumba kuma-6 namanje hapana chandananzwa kudai chondosangana nacho ishamu muchindevede sisuke endlini lo 6 kasidanga lutho kuya lapha edolobheni sendihlangana lokuchaya. Uhulumende-ke uthini kuye? Uthini kuhulumende? Kasisayifuni phela kayikhulumi lutho athi kayikhulumi lutho izidulele thina kasisafuni. Kabasibuze sibatshele esikufunayo. Kabafuni ukusibuza bafuna ukusichaya kuphela. Umntwana angacela ulutho anti uyamnika. Manje umntwana angacela isinkwa mama usubambe uswazi usuchaya. Umntwana uzazi.
And then ukhangele wena abantwana laba amapholisa lade kuchaya angabe eleminyaka emingaki? wena umdala wena ngokungabantwana okuncinyane okudodwe endleleni lapha bekugqokisa ama-uniform. Wena uleminyaka emingaki yokuzalwa? 74 umdala mina mntwana mdala 74 but ngiyenzela abazukulu mina ngisayenzani umzukulu angasuda lami sengisudile umntanami angasuda lami sengisudile. Sibongile gogo. Nenani mchi Malawi Gogo. Ndonzi kunyararo masenye. Chisaitika. Tandiza vanditi ibva pakona pana chitengesera madhira. Tatanga kumuva voice translation nadzo dzatanga kupusha chingoro. Tisati tombosvika kwana ndichiendesa watotanga kutuwa. Watenga ndruwa kume apa paruoko. Ndakutotiza ndorwa mwana wanda ndakabereka kumagaro. Pawapedza muronda kuti ndichitiza ndimhanyirewo kumhanyira vamwe ndobva vanova futi kumeso. Samurunzi wasezvo raita sema murunzi arwadza sezvo ruri kurema plus kutonge tsinga yakaoma mukati. Iye haasi kuratidza kunge pane paakuwara ake mwana asi ari kutozvifambira asi kurohwa akarohwa maybe nenhau yekuti akapfeka jean plus pamba saka charohweswa noti iye arohwa nechitropu. Une makore mangani? Ini ndo 24. Munofungei nezvaita maposa? Zvandirwadza handina kuti handingagone kuvaita but zvandirwadza nokuti inini dai chinzi ndine mhosvo yandaita kana kuti ndine chandataudzirana navo chaunondibatanzira kutengesa madhiriki handizi kuti ingave mhosvo here kuti ndingatorohwewo. Mwana arohwa ane makore mangani? Ane 2 years. Mukomana musikana? Kamukomana anga ane 2 years ari mukati. Matizita renyu ndiani? Ndonzi kunyararo masenya. Maita basi. Arohwa pamagaro kusa handisuzoti furaika hembe tinyasotora handisuzoti akuware hebhozi arohwa nechemukati umu. Unoona mbosimudza hembe ritingaona kuti pakaenda sei. Anga ine pamba nezvagomu apo marohwa musoro futi kumeso kwabatadzira neapa tsinga pane tsinga nepaziso then neparuoko. Kutauni mama uya Ndandozotengesa madhiri ndotengesa madhiri. Mama uri nechepari Saka marohwa mune mwana kuti aizo? Kana wandibirikira toda kuti uende pamota munopinda mumoto. Munonzani zita renyu? Marohwa mune mwana? Ndonzi Runyararo Mazenyera. Runyararo. Samwana ana ukwara? Mazenyera. Ko mwana anonzani? Unonzi Tashinga Kamonera. Tashinga Kamonera. Kamonere. Samarohwa nemapurisa akawanda sei? Ndonzi Runyararo Mazenyera. Chisaitika. Tandiza vanditi ibva pakona pana chitengesera madhira. Tatanga kumuva voice translation nadzo dzatanga kupusha chingoro. Tisati tombosvika kwana ndichiendesa watotanga kutuwa. Watenga ndruwa kume apa paruoko. Ndakutotiza ndorwa mwana wanda ndakabereka kumagaro. Pawapedza muronda kuti ndichitiza ndimhanyirewo kumhanyira vamwe ndobva vanova futi kumeso. Samurunzi wasezvo raita sema murunzi arwadza sezvo ruri kurema plus kutonge tsinga yakaoma mukati. Iye haasi kuratidza kunge pane paakuwara ake mwana asi ari kutozvifambira asi kurohwa akarohwa maybe nenhau yekuti akapfeka jean plus pamba saka charohweswa noti iye arohwa nechitropu. Une makore mangani? Ini ndo 24. Munofungei nezvaita maposa? Zvandirwadza handina kuti handingagone kuvaita but zvandirwadza nokuti inini dai chinzi ndine mhosvo yandaita kana kuti ndine chandataudzirana navo chaunondibatanzira kutengesa madhiriki handizi kuti ingave mhosvo here kuti ndingatorohwewo. Mwana arohwa ane makore mangani? Ane 2 years. Mukomana musikana? Kamukomana anga ane 2 years ari mukati. Matizita renyu ndiani? Ndonzi Runyararo Mazenyera. Maita basi.